Ini ndinonzi Raida Gomo, ndogara kubatsiranai village B kumadzowa maini. Ndauya kuzoona murume wangu, ndakaparadzana naye musi wa 13 September achiuya kuna asungwa. Saka pandinouya kuno kwese handikwanise kusangana naye. Saka nhasi ndiri kunzwa mufaro ndichisangana naye ndichikurukura achindibvunzawo zviri kumba kuti kwakamira sei, ndichimutsanangurira ichimuudzawo bvunzawo kuti zviri seiwo, achinditaurira upenyu hwaari kurarama. Saka zuva ranhasi ndinorikudza, ndinorifarira chaizvo kuti dai raramba riripo richiwanika nguva nonguva, ndichiuya tichisangana tichionana. Aiwa, ndiri kufara hwangu hwakandiomera noti baba sowanike soguzu gwero rino mamiriro yarakaita rine nzara, vana vari kutambudzika izvozvi neni wese amai vavo chaivo ndikugara nawo. Saka amai vavo vanoda kuriritira, saka angachitiriritira ndiye murume ari kuno. Saka gore iro rino upenyu hwandikurarama hwakandiomera, handina chandikwanisa kuita, ende uye ndinorwara, handina chandikwanisa kuita chinoraramisa mhuri. Kana vauya kunharaunda somamiriro azvakaita, inini nomhuri yangu tinefara kuti baba vauya, tinofarira nokuti tinoenda kuzoti zvikamu zvavo chinendeza zvaakuita sei zvaakuchizorodzwa. Asi nharaunda nomamiriro ari kuita nozvavari kupomerwa munyaya dzavo, vamwe vacho vanenge vari vachivafarira, vamwe havafari. Vari kuuya vari kupomerwa inyaya yekunzi hanzi vakarepa. Saka munharaunda magariro atakaita, tinokumbira kuti ivo sokuziva kwavanoita venharaunda vachitaura mashoko yavo, ndokumbira kuti kana vachinge vakwanisawo kunzi vabuda vabvawo kunoko, ndavagamuchirawo nokuti zvinowanika pamunhu wese vaona. Handina kana basa norinowanika kuti muupenyu hwedu vanhu vatema zvinowanika zvinotadzirana, asi zvigadzirwa. Zita rangu ndinonzi Wellington Kakonda. Ndakapinda nenhau yekupomerwa rape. Upenyu hwomuno mujeri hunototambudza hama dzangu, hauna kururama. Ngativei tiri vanhu vokuti tikange tabudawo muno mujeri, ngatisvikewo tichidzidzisawo vari kumamisha kugara kwakanaka, tisingagonawo kupara mhosva dzingoshaika kana kumajeri kuti vasawanika nevanhu vavanosunga. Kuwana nguva yekutaura nehama neshamwari dzichibva kumamisha zvakakoshera kuti iwewo musungwa pfungwa dzako dzinonyevenuka, hauzofunga zvakawanda kana kuti regai ndifunge kuti regai nditsvage chinondiuraya ndiri muno mukati mejeri. Hauzozvifunga nokuti unenge uchionana nehama nehamawo dzichiuya dzichikuonawo, pfungwa dzako dzinofamba muno zvakanaka. Veukama hapana kana ari kutombouya, kana kune nguva nemhuri yangu chete nehama dzomukadzi ndo dzinouya dzichindiona kuno. Ininiwo kwangu aa hapana kana ari kutombouya kana kutomboti oregai tiende kumuonawo. Zvavari kufunga handitomboziziva, pamwe pano zvavari kubata batawo ikoko kutiwo dai kangopfirawo kujeriwo ikoko, hamenowo. Ya, ndiri ipapo pahama dzangu ka, ha, ndotonzwa kutoti kana kutosangana nawo ndabuda muno kana pamba pangu ngavaregezwawo kana kutosvika, zviri nani kutoti gare nemhuri yangu, nokuti mhuri yangu ndaanayo yakatokura kutoti kana ndikatova nhasi vanondiviga. Asi chatinonatsa kuona kuti kana ivo vanofanira kuona kuti ko ivo mami yedu kuti kungoenda kudongorera chete haisi mhosva, kuuya chete ouyawo kungondionawo chete, ako zviri sei, zviri sei, muche muche pano zvikunetsa here, aiwa, so so so, zvatopera, wodzokawo kumba, mwoyo wangu woitawo sei, wonyeonikwa kuti aiwa hama dziri kuuya. No, kana vasingauye ndotaura nani? Ndakutaura nehama dzomukadzi, ndakutaura nomukadzi, ndakutaura novana, idzo hama dzangu dziripo, kureva kuti havandide. Vanozodei kana ndabuda ndapamba pangu? Ngavagarika zvavo kudzimba dzavo. Ah, hama dzangu, mhosva iri kutonditambudza nokuti zvinhu zvakangoitikawo suddenly, ndisingatombozifungira kuti zvingave zvichingoitika, asi takangozvigamishira nokuti hapana zvokuzviita. Saka zvinhu zvinondirwadza. Kana ukanzwa kunzi ndabuda, ah, handina nguva yekuti ndinozosvika kohwisa munhu kuti nawe ukazoti dai, ukazoti dai. Aa, ndongozvigarirawo paumba pangu. Kana nyangwe ndikahwadziwa nejeri, ndine ndane 4 months ndiri munomu, ndinongozvigarirawo nomadzisekuru atenge tinawo. Hapana chandiri kuona zvangu chakaipa kumadzisekuru kuti vari kundishungurudza, vari kuita sei. Aa, inini pache zvangu handisati ndashungurudzwa. Zimbungo zvinobva kuMount Darwin, kubhukuro kwaChisora, kwaMatope. Ndauya kuzoona vana vangu vaviri kuno kuBindura kuchirongwa. Saka chirongwa ichi inini chinondifadza fani. Kana dai ndichinge ndiri kumba, sekuona kwandaita vana vangu ava, ndatoita kunge ndatovaona. Ndinogona kana kutogara 6 months, vanenge vari mupfungwa dzangu. Pavana vangu handinavo kuno ava, mumwe mwana womunin'ina wangu, kwozoita mwana wangu inini anonzi Brakwewo. Kana ndiri kumba, ivo vari kuno, kana pfungwa dzangu ndinenge ndichitongoti dai mwana uyu ndanga ndinaye kumba, angadai achindibatsira. Zvino hazvinei, ndinongozviisa kuna Mwari hangu kuti dai zvangoita angondibudirawo mune zvakanaka mumazuva ake kana akwana. Makadini zvenyu? Waziwai, takaparadzaniswa neusungwa, asi nenyasha, mhoroi o, tasangana, tinokwazisana. Mhoroi, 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 mhoroi. Makadini zvenyu? Waziwai, takanga takaparadzaniswa neusungwa, asi nenyasha, mhoroi o, tasangana. Dzimwe dzeshamwari dzedu zizhinji vari kushamisika, mbavha dzakataura.